thank you vesa na sumu mune mukudriva mapenis acho mapenis saka tiri kuenda kubize nyika wakuenda kuchema munhu but iwewe munhu hafa achichema mapenis ora penis munhu hafa achichemera mapeni kila ine normal country hakuna munhu anonzi ari kufa achichema peni kuti penis come on moto imimi ndimi manesi ndimi madokta murimomo motodeedzerwa nemurwere kuti penis saitezvozvo havasi manesi vakapinda basa nenyaya yekuti they are professional nekuti vakazviendawo chikoro munesi akapinda basa iro nekadhi rezanuzvo vanonzwa kuti kucreata employment for my youth saka ngangonzi wakaita zvima-aid zvima-home based care wautonzi nesi wobva wapinda because of nekadhi rezanuzvo. That's what I believe because TV atibatike zvechopu ya right muri Zimbabwe tadzoka zvakare pane nyaya iri kunetsa nyaya yatanga takainyarara mazuva ese asi tiri kutoona kuti nyaya iyi iri kurwadza nekuti nyaya iyoyi haisi kupera iri kutaurwa nenzira dzakasiyana siyana. Nyaya yemukomana tatenda pinges vaudze nyaya iripo background hanzi akafa achichema kuti ndoda mapenis ende chipatara chacho chipatara hachisi chekumusha chipatara chemuHarare pasale mugabe padhuze apa ndoyaizikanwa yenzi Harare hospital kudhani chipatara chekuti unokwanisa kutorifewa uchibva mune chimwe kumusha uchinzoenda kusale mugabe because chinotozikanwa kuti chakatokura chipatara chacho hachisi chipatara chidiki asi pakaonekwa pachishayikwa laiti chairo paitochwa nekatochi kefoni hatizive ore tomboti magetsi anga akaenda but tinoziva kuti ukatarisa masola chai kune system yemasola iriko mazuwano ofichi muchipatara munotozikana kuti munoitika zvese magetsi akaenda tomboti problem yemagetsi haisi yavo ko sola ndeyavo bozi kwane solar system bozi tikada kuvanyebara kana vasingagona basa incompetency is incompetent ngavabve ipapo kana vasikuziva zvavari kuita kutaura kuti problem yaisi yavo sei ndeyani saka pamwe vanenge vachimbonzera magetsi tichipa mageti tichipatara dzimwe magetsi kana ndozvetinoziva bozi ukatarisa kana makambani ukatarisa makambani cheche vakaisa magetsi negenerator ripa auto nekuti magetsi achienda rinobaka rega but kuchipatara kwekuti pamwe mumwe munhu anenge achitooparetwa magetsi obvanza adzima pamwe bosi kuti pamwe wada kupa excuse yekuti magetsi anga achangobva kuenda minister of health achanombonza ndiwo ndomuziyeni ina ndomuziva bosi iye munangagwa wacho haatozive minister of health wacho saka inini ndozomuziva zvahandikoshese zvinhu zvisina nebasa ukatarisa vanhu vazhinji no to us zvine basa bosi isusu for the people tichida kutoziva bosi nyika yedu is a ministry, the most important ministry. Tisati tomboenda kuministry of finance kana kuti ministry yeutano yakakoshesa bosi ukaita accident ubva chinofa minister wacho iko katori kwakatodaro tosiya zvakadaro masola anoita mari aiwa uone zvorutaura yakakosha nditi but kanodona kuti haina kukosha futi ivo vanhu vacho vese vakarwara havarapwe muZimbabwe vanokwanisa kuflya vonorapwa kune zvimwe zvipatara zvekunze kwenyika ndo zvavanoita saka iweavazvikoshese but saka ngavasiyane nazvo kana vasiri kuzvikoshesa because ndo zvatitoti zvakakosha zvacho iyo chikoda kuti vasiyane nacho chibozi iwe unoyazoziva kuti vatori pachigaro pacho vanhu veve kutoti havana keni vanhu vanotonga zvekuti mhuri dzavo dzibenefiti as long ivo vachirarama vachikwanisa kunozvirapisa kuzvipatara zvavanoda vanhu vese havana basaamunhu hakuna ministry isina munhu muZimbabwe ndototi ndazwa nyaya yechigaro haina munhu vanongopfuura nemuofisi chigaro chemuZimbabwe chigaro chemuZimbabwe munhu anochitonga chiri kutongwa nevanhu vakawanda but pane zidombo rakagadzikwa ipapo ndo riripo rakangoiswaongonyora zita kuti pana nhingi munhu afa achichembera mapeni kila ine normal country hakuna munhu anonzi ari kufa achichema peni kuti penis come on moto imimi ndimi manesi ndimi madokta murimomo motodeedzerwa nemurwere kuti penis ukatotarisa hatina kana 2 weeks kumashure 2 weeks ago ukatotarisa muzvipatara zvakaita seichocho chepasale mugabe manesi acho nemadokta vanga vasiri kushanda nenyaya yesalari mari dzavo hatisi kuzoziva kuti vakazopiwa here kuti vadzokere pabasa kana kuti vakazongoona kuti zvakafanana hatina kuita sei ende ndo futi chipatara chadzoka futi chichitoita same problem iyoyo ende chipatara ichocho chitori neimwe scandal yachakatomboita kumashure uko
yemukadzi wavakabata rafu because angasina mari yekuti akwanise kuzvara mwana wake, vakamuisa kunze kwegedhi akasvika pakuzozvara mwana wake ari kunze kwegedhi, mwana wake akasvika pakufa. Ini nyaya ndakazopedzera kunzwa vachinzi vasuwana, handizoziva kuti vakazombhadhara here vanhu vakaita sei, but nyaya yakatombonetsa pasale mugabe ipapo. Alright, and then what I think is this, kuona manesi achita izvozvo havasi manesi vakapinda basa nenyaya yekuti they are professional nekuti vakazvienda kuchikoro. Munesi akapinda basa iro nekadhi rezanzo vanonzwa kuti kucreate employment for my youth. Saka ngangonzi wakaita zvima-aid zvezvo zvikana zvima-home based care wautonzi nesi wobva wapinda because of nekadhi rezanzo. That's what I believe, because munhu akakwana akaenda kuchikoro achita notraina kuti basa iroro there is no way ungadzinga mukadzi. Panyaya yekutotaureyo mira ndikucorrect. MuZimbabwe hakuna munhu anoshanda ari muministry anoshanda akapinda basa zviri fair. Bozi panyaya yekutotaura nhasi kune imwe nyaya yadhokta ari kunzi abatwa, anzi ndi fake doctor, abatwa achitobata vakadzi mazamu muchipatara achizvitadaura pamunhu kenza akatanga kubata munhu mazamu. Saka zamu nekenza obazobatwa obva asungwa, but zvazodzinzi ndi fake doctor. Ora chimbotarisa kana maminister acho ari muZimbabwe vangani maminister ari kunzi ane ma-PhD ekunyepa but ari minister. musi uno takanzwa kuti chichenzani chichimpana chikangochena machena munhu chena Jennifer Muswere akazonzi chibudisa ma-PhD acho haana kana kumaprova. Proof iripo ndeyekuti akazonocape kana president emazonakagwa hati kuti azvokune ma-PhD. Nyaya Jennifer Muswere kutotara chokwadi. Jennifer Muswere ailauda marimezvuro zvakaitika ailauda akati inini ndine ma-PhD 2, 1 racho ndakatorera kuSouth Africa, 1 racho ndiri muZimbabwe. Akabvunzwa nahopo wechinono kuti pama-PhD ako 2 reuri kutire kuSouth Africa racho, kuSouth Africa takonfirma hakuna kubuda zita rako, hakuna university iri kubuda zita rako kuti kune rimwe PhD rakatorwa nemunhu ari kuZimbabwe. University ipi tidzokorodze, akaramba akanyarara. Obva azobvunzwa kuti ko iwewe iri kuZimbabwe racho toda kuona iri kuZimbabwe chibudisa proof. Haana kubudisa, akabva abloka hope wechinono. Passport akamubloka passport. He must be fired. Ukona nyaya He must be fired. Ukona nyaya yatatenda pinjisi iri kuti paimwe pacho pazonyanya kundirwadza chazoita kuti ndinyasouya panapa. Tine vamwe maartist aenda kunhamo kwatatenda pinjisi, but maartist aya ari kutonga ari kurwadziwa nekufa kwaita mumwe wavo, asi vane dzimwe mota dzavari kudhiraivha. Alright, vari kutonga vari kumufarira ivo variyo vanhu vari kudhiraivha mapenisi acho aidaya macheso akabuda macheso anoimba macheso akuna nomukunda gita zvezvo good musician boza kuti macheso but wana ikanyaya iripo iwo unozotaka kunyebedzera kuchema wakuningirina ko chimbopope unopuwa zvinota mudhara ngatibaisa mapenisi but thank you very much for giving me this car magona. I like anasulu thank you beza nasulu mune mukudriva mapenisi acho mapenisi. Saka tiri kuenda kubise nyika wakuenda kuchema munhu but iwewe munhu hafa achichema mapenisi. Ora penisi rinoita mari, penisi rinoita mari, but vakuenda kunhamoko kumaitonge muri kuchema munhu stereki munhu hafa achida pain is $3 for 3 zvinhu zvedola imudriva mota dzama 100 something thousand dzekupiwa nevanhu vari kutoita corruption yacho iyoyo. Saka tiri kuti tiri kuenda kubise nyika. ijema nowadyo hakuna ari kuchema nemoyo wesavo bozi mimi pemunopiwa zvinhu zvezvo. Ora imi magara muri vanhu vekutoti tikatoda kukutarisai mutori magara muri vanhu vatori nemari dzavo ende pemuri papo ukanonzwa rwara pemutori papo mese mabhana anorapwa muZimbabwe tinotozviziva kuti amurapwe muZimbabwe, mari dzacho dzekunorapwa kunze kwenyika munadzo, but isusu tinenge tisina mari ende isusu tisi vanhu vanokusapotai. Kana tichitaura zvetetichitaura mune muchizvona munenge muchitoseka. Ndo zviri muZimbabwe. MuZimbabwe ukataura point nemusoro aidha unosungiswa, unosungwa, kana iri government inokusunga kuti iwewe ndoda kungwarangwara pane vanhu. Ndo zvinokwanisa kuita. Ore titori neimwe nyaya yatoitika nhasi nyaya iyoyo. Tine ma-university lectures vasungwa kunzi muri kuda kudemonstrate vari complain $250 US. University lecture tutora munhu ari kudzidzisa mwana wako kuuniversity level kwete kuti munhu ari kudzidzisa mwana wako akadzidzisa president
ari kutodzidzisa vamwe next president vese vekabineti yese vane madegree fake hakuna akadzidza kwewe ansana ambona ini ndida kunoti vakadzidza kupiwa iwo hakuna akadzidza aiwa ini hangu ndotoziva kuti sofa pavanhu vese hakuna munhu ane PhD nechinyezo chokwadi ndezvefake vanopinzana mabasa pachiface paipo mungonzi are you loyal ino ndakazvishamisika panyaya yepotuto nyaya yegeneral muswere munhu ane maPhD anotyora muzura kudaro why are you utyoring muzura are you normal uri muroora unotyora muzura kudaro une maPhD ndopinda kavadi fake bozi iwe kana ukapinda basa nezvinhu zvakakwana there's no need yekuti utyora muzura bozi iwewe position yako yeurika iri kuenderana nemaqualifications you are qualified hakuna kuchora wewe ndosaka tichireplerwa zvisina basa rese kuna ZBZ ndiye minister of broadcasting what iye ndiye minister wacho munhu vachirumane information and broadcasting zungu rakadaro anozvibaya baya kana musayo ndinotora tanga touch screen yakatsemuka nechizvibaya ichizvijunga chiko chine chiripo hapana kana kwatiri kuenda papere